Ndokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor vatanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatinogona kunge tinayo but inopinduka nebhaibheri. Saka makasununguka kutumira mubvunzo wenyu kuwhatsapp number 0772918335 kana muri mawhatsapp groups amuri bvunzai ipapo. Maadministrators anotitumira. Kana muri kuona pafacebook just drop your question kuma-comment section, tinozoitarisa zvakare. Mubvunzo tira kupindura nhasi uri kuti unai pastor, Matthew 11 verse 28 naHebrews 4 hadzirevi here kuti sabata ndiKristu. Okay, hatisi kuzokwanisa kuverenga Hebrews yese because it's a long chapter, but regai ndiverenge Matthew 11 verse 28. Matthew 11 verse 28. Okay. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Uyai kwandiri mose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Hebrews chapter 4 inotaura futi nyaya yezororo. Dai Joshua dai anga asina kutaura kuvapa zororo, aizoreva rimwe zuva achiti zvakati. Saka pfungwa yekutanga yandinoti ibude pachena ndeyekuti ichokwadi kuti bhaibheri rinoisa pachena kuti kune kuzorora kweviri. Kune kuzorora kwemunhu aamuna Kristu pazvivi neupenyu hwokutambura. Kuti kana waamuna Kristu, nhamo neburden inovapo nekuda kwezvivi, the guilt conscience inokuremera nekuda kwezvivi, inofanira kubva uwane peace of mind which comes from the assurance of forgiveness that comes in Christ. Hakuna munhu anoti ari muna Kristu anofanira kuramba achiremerwa nekuda kwezvivi zvake. Kuona wadaro hausati wagamuchira Jesu Kristu. That is what we are going to refer to in this discussion as the spiritual rest. Kuti munhu agamuchira Jesu Kristu must have peace of mind, must have rest from the guilt conscience inotakudza nekuremedza vanhu vari muzvivi. Then bhaibheri rinoisa pachena zvakare kune kuzorora chaiko kuri physical, kwekuzorora nyama yaneta nekushanda. Zvinhu zviviri izvozvo musazvisanganisa. Matthew chapter 11 verse 28 haisi kuadresa the physical rest, iri kuadresa the spiritual rest. Why we say so? Matthew 11:28 mukaisanganisa the physical rest of the seventh day, Sabbath. Muri kureva imimi kuti vanhu vaamuna Kristu havafaniri kuenda kubasa. Because the rest iri kutorwa pana Matthew 11 haisi temporary. Kana kuti haiuyi musi weMonday izonzi musi weTuesday haiko. Rest iri perpetual as long as waamuna Jesu Kristu. Ndo zvakare rest iri pana Hebrews chapter 4. It's a perpetual rest which comes to those that have accepted Christ. Saka it's not physical. Because ikangoita physical chete taakutoreva isusu kuti no one must go to work, no one must feel tired if they are in Jesus Christ. Usapinde mumunda unenge wangogara wakarelaxa kusvika Jesu adzoka, which does not make sense. Saka the rest yekuzorora Matthew 11 iri kunzi makaneta maremerwa uyai ndikupei zororo naJesu Kristu. It's a spiritual rest. It's only Christ and in Christ where we can get that peace of mind. Yekunzwa kuti the burden endanga ndinayo nezvinanga ndichitya nekuda kwezvivi zvangu zvabviswa. I am now peaceful. I am now at rest. It's not physical. The physical rest, mukaenda pana Genesis chapter 2 verse 1 to 3. Thus the heavens and the earth were finished, and all the host of them, and on the seventh day God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day from his work which he had made. And God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he had rested from all his work which God created and made. This is not a spiritual rest. Vamwe ndakanzwa vachitoti hanzi rakabva ratongova rest kubva ipapo because Mwari haana kuzosika zvina nhasi tichingori murest iroro. Now the moment madaro kuti this is a spiritual rest, muri kureva imimi kuti the first 6 days were also not literal, which is dangerous. There is no way you are going to say the seventh day iri repana Genesis 2 is spiritual but the other 6 are physical. That's a wrong way of interpreting scripture. My days are kutaurwa pana Genesis chapter 1 kusvika pa chapter 2 verse 3. They are literal days. Ndosaka week redu nanhasi rine 7 days. In fact uchida kuona kuti these were literal pamunoenda pana Exodus chapter 20
Verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall do your labor and all your work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. Verse 11, in 6 days the Lord made heaven and earth and all that is in it, and rested the 7th day. Therefore the Lord blessed the 7th day and hallowed it. This is not a spiritual continuous period, because it will reference kuna Exodus thousands of years later. Kutoti, it was a day. Do you have to recognize? So on 6 days, do all your work. The 7th day, you need to rest and be refreshed. Motangashe, do all your work for 6 days. The 7th day, rest and replenished. Saka, is a spiritual rest. Spiritual rest, it's anangura, iriko shua, but this 7th day is a literal day. It's a physical day. It's waritoripo after 6 days. Ziri continuous. Saka mchaona mimi kuti nemaka yei now kukwane spiritual rest, kukwane physical rest, because John chapter 1 verse 29, akaona Jesu achuya akatarira iro ndogwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Saka vanobviswa zvivi zvavo zvenyika, they enter into a spiritual rest with Christ. But hazvinei chekuita ne the 7th day of the weekly cycle, because the 7th day of the weekly cycle rakavapo chivi chisati chavapo, saka harina chekuita nechivi. Saka musasanganise zvinhu izvozvo. Ndosaka Jesu pachezo zvake Luke chapter 4 verse 16, as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day. Kana iye ariye the Sabbath day, how come the Bible says he went to the church on the Sabbath day? Ingadai chika he went to himself. Saka zvinhu tu zvakatosiyana. The physical Sabbath day of the weekly cycle and the rest of the spiritual rest which you get because you've accepted Christ, those are two different things. Kutozvisanganisa kutongodo hedu kurashika, but hazvina kufanana, hazvina hazvisi chinhu one. Spiritual rest is a daily and continuous experience for those who are in Christ. The physical rest comes once after every 6 days. Zvakasiyana, hazvina kufanana. Yes, tinofara kuti azorodzwa papfungwa nekuti takagamuchira Jesu Kristu. Hatichina pamhosva nekuti takagamuchira Jesu Kristu tikaregererwa. That's the rest. But mwiri wedu unoda kuzorora. Ndosaka muchirara mazuva ese. Ndosaka muchikumbira lunch kubasa. Ndosaka muchinoshanda 8 days ndo break. Mukanzi extenda imwe day, imwe hour autoda pay overtime because ukuti makundinetesa. You are overworking me. Your body wants to rest. Marakati izvozvo izvo ndinokupai once every week. Haizi spiritual rest. It's physical and it's literal. Ndinodaro tabatsirikana Mwari achatikomborera. Amen.